I think it's a problem, a serious problem in Zimbabwe, whereby we have got people vanofunga kuti vakangwara kudarika vamwe vanhu. Takabvako kunyaya dzemari tichinyepegwa nana Gono, vana Patrick Chinamasa, vana Mangudya akatoti kana bhondi rikasashanda ndorizaina mangwana. Nanhasi Mangudya ane musoro wake unenge chingwa chakasungwa nerekeni aripo pareserve bank. He has never resigned. He made us believe that what Mangudya was saying, it was coming from a very, very learned economist. So, iwe mushavanhu iwe akusisina munhu achatora nonsense dzamuri kutaura idzi napermanent secretary wako nemamatauya nemapayslip enyu muchitoratidza vanhu kuti isusu our payslip already tatotanga kumapega kuti takutambira maziki. Zvawabvunzwa naMashakada izvo ari kutoda kukuratidzai kuti the elephant in the room is untouchable and hamugoni kuibata nokuti ndo bhosi wenyu. Musatipinzire zvaJesu pane zvematuzvi zvamuri kutaura zvekumama izvo. Pinza Jesu kuti Jesu yeye asana kumugamuchira hazvina. Zig is nonsense. And this we are going to tell you. Iwe mushaya vanhu iwe usafunga kuti vanhu vachakapusa sakare. We lost a lot of our savings. Tichikubhilivhai tichingoteerera zvamemitaura nhema nenhongwa dzisina musoro wese. First of all, fuel yawabvunzwa naMashakada ndo pane the owner of the elephant in the room. Tangai nepafuel ndo pana Mnangagwa. He is the president. Abvumira kuti imi muintroduce mazigi in the country. Tangai nepamabusiness ake. Ipapo ndipo tofanira kutanga zigi rinoshanda pamabusiness aMnangagwa. Pafuel apa ngapatangwe ipapo, pamapassport ngapatangwe ipapo, paexamination revana ngapatangwe ipapo nepamagetsi. Tangai kaine manhingagiro egovernment. Wamunofunga kuti chituta ndiani wamuda kupostera zvinhu zvenyu zvakaora motudza zvinhu zvekumama. Hatichina kupusa sakare. Iwe mushaya vanhu iwe newe permanent secretary wako, we want to see your pay slips first. Dzichitanga kubhadharwa nemazigi. Makafuta muri kutotadza kufema kutaura nekufuta. Munofamba muchisura nekuguta. Muda kumiruka the little that the poor people have. Hamuna ngoni makaita sei. Tangai mapega masalary evanhu vepareserve bank apa. We are coming from month end. Maide mutotiratidza mapayslip enyu kuti akatambira maziki. Wakamboionepi mari yemunyika inozonzi muchazoitsvaga muchazoiwana yave expensive. Inenge yave expensive ichimbodiwa nani? Inogoita expensive sei iri local currency. Inenge yakuita expensive ichiita expensive on what basis and what ground? Iwe mushaya vanhu napermanent secretary wako yakona kusapota zvinhu zvakaora. Muda kumiuka the little US dollars dzine vanhu. Tanga maisa mutemo kwaMnangagwa pafuel apo. Ndopa munofanira kutanga maisa mutemo wenyu ipapo. Not this journey would plan in zvinhu zvamunozati neMCC kwenu 2030 unenge uripo iwe. Nezati journey yacho unenge uripo here iwe. Tangai papresident wenyu wamakaenda naye kureserve bank. Iye ndiye anofanira kutanga kutora first step yekutoratidza kuti iye pachake he has got the confidence of the money yamuda kuintroduce kuvanhu. Kana imusina get away. Cannot see your eyes. We are not going to take your shit. Imimi 3 varume mndime wekutanga imi. Iwe mushaya vanhu wano no mushaya brain I don't fucking know. Now permanent secretary wako ndimunofanira kutora first step. Put your salaries imimi nemazigi. Toiona kuti salary yako iwe yakumazigi. Fuel business raMnangagwa ngariswe kumazigi. Totanga taona kuti makagara pasika mukasarudzwa nevanhu kuti mune njere dzekutifungira. What kind of shit yamuri kutaura yemarara iyo? Tanga maisa mabusiness enyu kumazigi. Fuel ndiyaMnangagwa mazigi. Toona kuti president nevanhu vake muri kutivimbisa zvinhu zvechokwadi.
kwete kuthreatena vanhu kuti kwai muchazoritsvaga mozoritsvaga chii chamunoda kuuya mangani magavheni akauya mberi kwako iwe pasina chavakatinyira including mangudya ogere nayo musoro wake unenge januna unenge mupambaira pana chavakati mumamira futi ngomumamira vanhu kutambudza vanhu munyika fuck off